Hey. Put in pamta. Gara 255. Chapi yako ni ngwa kajaizwa kuti chikwe. Kana chika wenu gara basasa. Iyo, uri kunyepa wewe. Wati? Uri kunyepa wewe. Hey, uri kunyepa wewe. Uri kunyepa wewe. Iyo. Wasangana ne vasingazwisise. Atizvitarise isatizvizive isu. Wasangana ne vasingazwisise. Atizvitarise kuna atizvizive isu. Ndezvako izvo zvekunzi ndiwe unopisa. Zvekunzi hauna kana nekumisa. Wagara una basa unodyisa chasara kubata totanga kutokumamisa. Ambele iwe, zvimba iwe, auwe iwe, chimbomire Ndezvako izvo.